Asi vachirovero zvakaitwa nemadzibaba akavatangira. Torai nzvimbo dzenyu. Nawi vadikani yakati yaparidzwa namwari yakazogadzira doctrine rinonzi iro generational case. Zvichida wakarinzwa richitaurwa hauna kuziva kuti chii chairewa. Izwi rekuti generational case rinotaura mwana ari kupinda mumatambudziko nekuda kwezvakaitwa nevakamutangira. Saka vakomana vesadza vakaitora vhesi iyoyi vakati Africa uri rombe, madzibaba ako haana kuita zvakanaka. Ini ndine anointing yekubreka generational case. Amuna kumboinzwa here maridzo iyoyo yevakasimuka vachiti tine anointing yekubreka generational case? Ukauya ukasida panapa, urombe hwababa vako hauchabata pauri. Ndakanzwa rimwe rombe richitaura richita izvezvi kanoda kuona kuti uchabudirira here, hazvinetse ingotarisa baba wakakuzvara nababa wavo. Vako baba havana kugona kutenga bhasikoro, unofunga kuti ungatenge motikari iwewe. Hazvisi zvinhu zvinongori physical, zviri spiritual, zvine mweya mukati. Kana wakuda kutoti uite zvisina kuitwa nevakakutangira, wakutodawo futi kupa mapiro asina kuitwa nevakakutangira. Rimwe rikatotaura richiti kana wakaroyiwa kuti uite rombe, pamwe akakuroya akaendesa mombe nhatu kunatsika mutanda kuti ushaye mari, uite rova urege kuve munhu kwaye sezvawakaita izvi uchingotsungaira. Ndopatiri kutaura panapa kuti uya nemari tikukomborere tibreke kesi iyoyo. Ndopaona ine $5 ihokarewa nemombe nhatu. Unofunga kuti urombe iwo unopera. Kana wakuda kupa uchida kubreka generational case, unofunga kutanga wainvestigata kuti wakaroyiwa nechii, unobhita chawakaroyiwa nacho. Anditi makainzwa vhangeri iyoyo? Vhangeri iyoyo ndeyechokwadi here vadikani? Haisi chokwadi vhangeri iyoyo. Nekuti ari kutaura kuti uya nemari tibreke generational case, ari kuti unoziva here kuti wakaroyiwa nei. Saka ndinotanga ndaziva kuti akandiroya akaendesa chii ndisati ndagona kukupai, nekuti handigoni kupita chakaendeswa kun'anga ndisingazive kuti chii. Ko kana akandiroya akaenda nezai kun'anga ndo rakandiroya, saka imi ndokupaiwo maviri ika zvatovharana. Handofanira kungopita levho yeakandiroya. Ko 20 yamuri kuda ndeyei? Nawu yemageneratinal case yakasunga vanhu ndichitotaura kudai. Ndinoinzwa kuti munyika yemweya yakabata vanhu. Haina kubata vanhu iyo nawu yemageneratinal case. Chakabata vanhu ivhangeri yenhema pamusoro pemageneratinal case. Ndamunhu wese akaudzwa kunzi zvakaitika kuna baba vako zvichakudzokorodza kana ukasasida. Ini ndii ndine simba iroro rekukwachura zvakaitika kudzinza kwako. Saka kumaprofita enhema inenge ichinzi generational case, kumasowe inenge ichinzi chii? Madzudzo nerushavashava. Kun'anga inenge ichinzi ndechemadzinza une rushambwa, une munyama wakabva kudzinza. Mweya umwe chete chiri kungochinja bedzi, isoftware iri kuupgradewa. N'anga dzakati aewa une munyama une rushambwa, ndokubva vanhu vati zvokuenda kun'anga zvaakusemesa, n'anga dzinozokupfira mate kumeso. Chiregai titange masowe. Ndobva n'anga dzabvisa mazango, ndobva dzapfeka gemenzi rewhite, ndobvara dzachinja language. Hadzichati munyama nerushambwa, dzaakuti madzudzo nerushavashava. Ndobva zvokupfeka gemenzi rewhite zvasakara, vanhu vaakuti zvinenge zvisina musoro. Ndobva dzabvisa magemenzi ewhite, padzaakupfeka masuti anopenya, padzaakutaura chirungu. In'anga dzekudhara, padzaakuti generational case. Generational case iwo unofunga kuti chinhu chinowani? Izvo in'anga yakaupgrade software. Kwatsika mutanda ainzi rujambwa, kumasowe madzudzu nerushavashava. Kwati B. Joshua ya generational case. In'anga yakangochinja bedzi ataya. Tsika mutanda iri tizango
prophet wa kuti wristband chetonge chinhu chinyowani. Gaurani aikati kabhodhoro kemafuta emudiwa diwa. Magaya ari kuita anointing oil. Zvinongotaurwa nechirungu zvotoita kuke zvinyowani. Ibobvunza maprofita enyaya kuti wristband harina zita reshona here.